Manhero akanaka mhuri yeZimbabwe. Lingave lichona njani imhuri yeZimbabwe. Good evening Zimbabwe. Tiri kufara kusangana manhero anhasi pamachannels ese eRevolution. Regai tiremekedze maadmins vari kutibatira basa reRevolution nekuchengetedza maplatforms ese ekugoverana mashoko, nekuti vakanzwisisa kuti state media haisi kupa tese mikana yakaenderana yekutaura, asi zvichapera hazvo. Leadership is only one responsibility, which is to deliver. If you can't deliver, then surrender power. Izvi zvese izvi zvinoitwa mukuwirirana. Unopiwa mukana, utungamiriri kupanana mikana. Uona kuti basa ratakupa unorigona here? Kana rakuremera haikona kuramba uri pachigaro vanhu vachitambura. Pane nzira you can resign, mabenefits nyika inokupa. Wosiya basa mune zvakanaka. But if you don't want to surrender power, then people will take charge and chase you away. Stage iyoyo haina kunaka, haitipi nhoroondo yakanaka mukurarama kwatinenge tichiita. Saka vakuru vakundikana basa, tapota shandisai nzira dzakanaka muzorore murugare. Nyaya yembavha zvigananda haina kutanga kutaurwa nhasi. President wenyika wakaudzwa several times, but he decided to ignore. Saka kana masiya wekuti ngaaende, haisi disrespect, tinenge taakuita housekeeping. Izvezvi tiri kuti ngatisungei zvigananda au kuramba kuenda kuAmerica, kuUnited Nations, kumusangano. Manje mudhara ukaramba kuenda kubasa, uchamanya zviri legendary, because ndiro basa racho rauri kurambira pachigaro. Saka enda kubasa. If you don't want to go to work, we have another reason of chasing you away. Tisi kuda nyope, endai kubasa. You can't vote to protect criminals and block investigations. Vana veZimbabwe vachitambura to this extent nelevel ratasvikai. Izvezvi they are busy sanitizing their mess using unprincipled public relations, PR yavo yavari kuemploya vana muliswa. Iwe muliswa miswa, isusu we are not your friends. Saka don't play nyaya dzako dzenzara panguva yatiri kuita serious business. Iyi iyambiro, tinoti pasi newe. Iyi tomboisiya nyaya iyoyo because Commander Geza will give us full details in the shortest period of time. Pamba kana rasviba ratosviba kudhara. Hatiisi perfume. Ibvai pane vanhu kana wasvibisa pamba kuti uone kuti nyika haifambiri. Because whether how much perfume yamunenge maisa, as long uri pane vanhu, tinenge tichinzwa nekunhuhwira. But the simple method yekusolve this problem is to just walk away, wobva kumbepo, vana veZimbabwe vosara, woisa mutungamiriri wavanoda, wobatirana kuenda nyika kumberi. I want to appreciate my youth eZANU-PF nekusarudza kumira nevanhu. Takakumbira kuti machinda tava kuda kumboshanda, and you respected the suffering mass regardless of mikana mishoma yamuinayo yekudya. Makasarudza kumira nevanhu, and you remain principled and vigilant, informing all stakeholders
nekuvabatsira in all investigations nekungwadza kuti mbavha dziri kuda kuita sei. Tinokutendai Machinda, muri kuita basa rakanaka nevasikana vose vari mune zvematongerwo enyika. Toda kutenda vari kuopposition vakasarudzawo kumira nevanhu panyaya yerevolution iyi. Tofambira kumberi, fast forward. Macomrades kwatawe kuenda uko, vanofamba nemuchadenga vanoti fasten your belts. Ndimi makati ngatibatanei, nyika yatambura. Saka no more going back. Ngatishingei tese tipedzise basa. Matambudziko atiri kusangana nawo tese tinomaziva. Tine ma-speakers anokwanisa kuarticulate nyaya yematambudziko atiri kusangana nawo. Kubiwa kwemunyika, machaina, kushayikwa kwemabasa, kuhora mishoma and everything. We have speakers vanobata matopics iwayo nemazvo. Asi tiri kuti isisu patiri pano panyaya dzerevolution ndo dzatinofambira tichiparidza pano. Pamberi nekubatana. Regai tibate nyaya yePolitburo. Vamwe vanobvunza kuti hadzisisiri dzekuzano here idzo. Takawirirana kuti hakuchisina chinonzi zano kana kuti opposition. Tave nerevolution versus zvigananda. Saka kwese kwavanoenda kunohwanda nemusangano tave kupinda nenhau yekuti tiri kutsvaga muvengi. Gonzo hatiregedze kurirova nekuti raenda pasi pemubhedha. Tinopinda pasi pemubhedha totsvaga gonzo redu, because tikati aiwa rahwanda nenhau yekuti mubhedha uyu ndewe munext door, gonzo iroro harina maboundaries, rinodzoka rikadya mbesa dzedu mangwana. Saka zvigananda zvaakuenda kunohwanda muZANU PF. Takainzwa nyaya iyo ichitaurwa kuparliament kuti ndizvo here manje kuti wese asarudza kuba ari kuuya kuzohwanda nemusangano. Imi weZANU taurai kuti ndimi here mawe a house of criminals. Wakaramba. Why? Because hakuna ZANU PF police inotsigira umbavha, ubhinya, uori neutsinyi. Umbavha kana waba haubi anda musangano, sungwa. After General Chiwenga wabvunza kuti since madhoketse ezvigananda awepo, chii chamisa kuti vanhu vasungwa? Uye nyaya ya2030 muri kuiwana kupi? Mibvunzo iyi yakabvunzwa zvakanaka. Ndo kuti tatora mauto tikaisa mune revolution ye1. ED haana kupapindura zvakanaka ipapo. Asi mudhara Chiwenga, dai makangosumuka mukamuvhara nemazimbama, mune support yevanhu imimi. Saka tinomira nemi. Don't hesitate to deal with the people who are playing with the people's agenda. Vhara nemucheka. Anyway, hatisi kukurudzira mhirizhonga murevolution, asi zvinogumbura zvimwe zvinenge zvichiitika. You cannot protect zvigananda mass ichisafa to this extent. So tototi vashoma variko hawana masimba ekutaura, dai madzemura vanhu nemazimbama ikoko. Tine nyaya dzimwe dzatanga tichida kubata, asi Komanda Geza vazivisa kuti vachave nesu munguva pfupi. Hatizivi kuti nguva pfupi ma-hours here, mazuva here, ma-weeks here, asi vazivisa nhasi. Tatenderedza screenshot yerunyoro rwavo kuti vachava nesu pane emergency, nyaya dziri kuda kutsanangurwa. Saka tinodaira kuti vachauya nekukurumidza, because zvigananda hazvichadi kupiwa tambo yakareba zvakanyanya. Patakatotamba pakatokwana. Tisingapedze nguva, regai titi
pamberi nerevolution, pamberi neunity of purpose, pamberi nekusungwa kwezvigananda, pasi nemachina asiri kubata vanhu vedu zvakanaka, pasi nemachina ari kuba upfumi hwenyika. Ndakafara kuti signal yatiri kutaurirana iri kuwirirana nevanhu vari paground. Taona mavhidhiyo mairi matatu ekurakashwa kwemachina zviri legendary. Ndinokutendai maZimbabweans ari kubatana muchirova machina asiri kubhihevha. Tiri kuramba tichikukurudzirai kurova vanhu zviri legendary without fear or favor. Hakuna munhu anouya munyika medu kuzotiudza zvekuita. We are in charge here. Saka pamberi nemi vari kudisciplina zvigananda, tiri kukutsigirai, tiri kufara nebasa ramuri kuita. Muchindevere tinoti lomunyaka siyavangena. So wese vari kufamba nerevolution, receive your revolutionary blessings in the name of the people. Till we meet each other muzvikamu zvinotera. It's goodbye for now. Ndini wenyu Comrade Sarwaka. Tinotenda. Mazvita.